Ini nangu ndaona Alfred asina. Get away. Vanouya naAlfred tazvitaura kudhara vafonerwa vati vari kuuya chikonei ito musina faith you little faith you people why musina faith ama 2000 sawiras hey musadirerese mukwasha anoshayiwa ngati tiri kufanira kumirira mukwasha ndizvo here naiba munini hatisi kufanira kumirira mukwasha ndofunga ndinoona sawira chimbopota uchifonaka pamwe wadhilewa vanouya kani Alfred akapa mapromises handiti ari kuuya isusu let's just wait relax bhokisi riripo handiti bhokisi ringe riripo tichadya tese richatenderera but kungomirira kuti mukwasha asvike everyone is going to enjoy handitika tichaenjoya harisi berere don't worry about the bill kana asvika anofona gara pasi mani ndichakupa box taura tizi aiwa mira tizwe mashoko from I just flew business class from Cape Town just for this wedding. Yes. Ndikutofara kuti sweetheart wangu at least akurorwa kuti zvimanena nongoita queue yenhumbu. Abva Cape Town katete. Na vangu zara madziyo uya vanasokura mushe une machinona akaita akatsika. Very healthy. This one. Apa ndakarera kapa. First class. Ndakarera. Satombo stress when vanhu vese panapa ndiwo uchatororwa manje ndikutofara because ndine hunhu wakadzika kwete kunge vanhu vanasovhira vanongomitiswa vari mukyupa pasina kana murume aiwa mwana wako zvaakazara madziyo 24 munhu form 4 une 24 akapusa stere but wewe kanosograduata uri munhu kwaye ndosaka ndanasotangu kubva kucape town ndikanasouya kunoku ndikasobhata vanhu vanasochena asi muri kumuona sei mune mwana wangu muri kumuona sei sawira ari sei mwana wangu imombedzi sawira ushoreka mwana wangu wimosva here aiwa haana kuroorwa kana vasina kuroorwa haana uyu ndiye atanga kuroorwa unyebe wasawira haana kuroorwa mwana wake haana kuroorwa wangu aroorwa sawira bhebi rako rarorwa aiwa zvinowanikwa sawira ndinozvitera haveni kuda kutiwo mashoko maviri matatu uchipo word of advice chero wako asina kuroorwa ngangota taura tinzwe aiwa titouta sawira ngataura hana kuroorwa taura izvi dzamba nguva ivauye tingofara izvo zvekushuvira vanhu zviri wrong izvozvo tatitaura word of advice chitaura mashoko maviri matatu ndinongoti makorokoto congratulations I'm so happy for you zvakazoendaone pamwezviko zvinoenda nepamwe indauri negative yo indauri negative ndosaka asingaroorwe vana vakewo he's so negative this one namboona nguva here nguva dzekuti aseko vati vasvika na12 but dzakuma4 iwe vakwasha havari tererwe dzaitatonjya pizza yakomana sawira ndozovafambira ndine nzara wakomana sawira tichadya boxi ndati riripo chinonga ubva wanyarara maita ameno tsano mune zvekutaura here tsano aiwa mirai tsano vataura aiwa vanouya ndatozozvona vanouya tsano taura itidzi ndinonzwa kufara chero hazvo zvitenge panika ukamba kari kuitwa mazviri kuti vanhu vataura kuti vari kuuya nguva dzakati varuti vanhu vakapusa isusu handiti vatimisa pana panguva yakareba handiti tinenge tikutenzoneriwa handiti patinonzwa kufara kuti munoita adini aro ndikuti mwaenda kuda kwavo sanokoti thank you wai vanhu vari so negative ari kuita zvekamba ndiani wai vari so negative hamuna kudya kaini
aiwa vapei Inzara. nongai muboxu Inzara. inzara ameno pane mumwe ane zvekutaura here zviri healthy pana hatisi kuda vanhu vari negative talk kuti kunyepa here nei aiwa chovadi hauye Alfred antouya hauye here Alfred Vanenge plus vanenge busy. vanouya vakwasha vanouya Alfred anouya mwana wangu arorwa aiwa ngatisapedzere wakwasha anouya ndingatinzwe mamwe mashoko ameno tete vemunhu tete ndimatravela mabva kucape town munga ameno mwana wenyu akuendawo ndokuendawo handizi ini ndiri kufara handikwanisi kutaura but ndokwanisa kuti mutaure mutiudze kuti mashoko amabva nawo nendege akamira sei mashoko endege rayirwa manje unongova kumurume I don't have a lot to say, okay but I'm proud of you, and I'm happy this is finally happening to you. Even though Alfred wachonsina kumuona ndokutrust, and every day wegara uchindifona uchiti ndrimurudo ndawira ndezwa kuti aiwa munhu yakunyatsokuchengeta aiwa tete mukuwadzwa here tete aiwa tete tete vakwe kwete vana vangomitiswa Hamugare kuHarare. Hamugare kuHarare. aiwa hatisi pakukakavadza vakasiyana nevamwe vese ende zviri kunyatsovarakidzika kuti ndiyo Kuti aroorwe tisu taimurayira.